the assistant principal correctional officer Kondowe Emmanuel. Ndiri mutauriri wemajere mudunhu remashonaland west. Asi nhasi ndiri kutaura ndiri pano paZimbabwe Agricultural Show Society. Regai nditange nekutaura kuti tiri pano nekuda kwekudaidzwa nevatinoshandidzana navo veZimbabwe Agricultural Society, avo vari kumhanya nedingindira rekuti cultivating prosperity, growing business, innovation for change, nenaturing our future. Isu tobva tati aiwaka from bars to business, building new horizons. Right. Exhibition yedu mugore ra 2024 yakamira kudai. Yamuri kuona panze apo yatinoti water feature iyo kana kuti chiumbwa chine matombo nemvura iri kuyerera. Hapana zvinhu zvatiri kutaura newater feature yeye, asi chatiri kungozama kunotsanangudza ndechekuti kanenge kadhamu kana kapondi kemvura kamuri kuona kakati varavara nenyika yese ako, zvinongotaura udzamu hweorganization kana kuti hukuru hweorganization mukubata dingindira rayo rinoti to incarcerate, rehabilitate and reintegrate. That is offenders for their successful reintegration back into the society. Asi mukuita basa iroro hatingakwanisi kuriita tiri tega. Majets emvura amuri kuona achiflowesa mvura ichipinda mudhamu iro, kutaridza nhamba dzevanhu kana kuti mapoka evanhu atinoshandidzana nawo, anosanganisira vangava vemachechi, vangava vezvemutemo, vangava vamwe vevamwe vanotanidzana navo kana ivo vezasi zvavo pachavo, vatikotsvera kuti tive pano nhasi. Ehe, tinoshandidzana navo nevamwe vemasangano atinoshandidzana navo kuona kuti basa redu rinofamba zvakanaka. Mukamunga mutobva tataura kuti mvura haupenyu, ende isu tinobhilivhawo zvekare kana kuti tinoona zvekare kuti mumajere yedu isusu, aiwa, haisi nzvimbo yekutongerwa kuvura, aiwa nzvimbo yekuti ine chiraramo chakadi chakanaka. Sekutaura kwandichakuitai ndichikuratidzai patinotanga exhibition yedu yanhasi. Workstation yedu yekutanga haisi mistake, harisi dambudziko, tatanga nemagweta edu kuti tsananguro kuti wai isusu tauya panapa. Mhaka nechikonzero tatanga nebandiko remagweta ndeyekuti muzvese zvatinoita tinokoshesa huvepo hwemutemo. Musakanganwe zvekare kuti isusu seZimbabwe Prison Correctional Service tinoshanda neavanoti muchirungu vulnerable group of people, atinoti mainmates aya. Saka vanhu vanofanirwa kugadzirirwa kana kudzoreredzwa kodzero dzavo. Izvi zvinoburikidzwa nezvipi? Zvinoburikidzwa nemabatiro anoita magweta edu basa ravo. Basa remagweta rekutanga handidzi kupa chenjedzo kumukuru wemajeri vatinoti ivo Commissioner General Moses Cyril Ngawaite Chiwoko netimu yavo yemanagement, kana atinoti isusu madeputy commissioner general nemacommissioners zvichienda zvakadaro, kuti aiwa pese pavanoita business, pese pavanoita basa ravo, vave nechenjedzo mubandiko rezvemutemo. Tapedza nemanagement yedu kuiadvisa kana kuipa chenjedzo. Magweta edu zvekare anoshanda pakuona kuti organization painoitawo mabasa ezvemari nemamwe maorganization kungave kushandidzana. Panonyorwa atinoti isusu mamemorandum of agreements nemamemorandum of understanding, zvese zvaitwa zviri mubandiko, zviri mugwara rinoenderana nemutemo. Hatipereri ipapo pakuchengetedza management yedu neorganization yedu. Vasungwa vedu zvekare mukacheuka mukananganidza muchaona kuti vasungwa vedu vane mabasa emaoko avanoita. Mamwe acho varinoti vari mumakambani akasiyana siyana atinoti mapublic private partnerships ayaya, then togoita mamwe atinoti maprison employment programs ekuti vasungwa vedu vanoenda vachinoshanda mumakambani. Pane zvinobuda chouviri chinobuda oga. Kodzero dzavo dzinofanira kuchengetedzwa. Saka zvese izvi zvemagweta edu anofanira kuzviongorora. Chechipiri pavasungwa vedu, maona kuti vasungwa vedu vamwe ndovamaita mbamhande muchongoyo, vamwe vanoimba. Mukuita zvese izvi mukufambawo vanosanganawo nevatova mumusic yacho kare kana nevari kutangawo, vozotaurwa nyaya iyeye inonzi nemagweta yeintellectual property. Kodzero dzavo kuti kana vaine nziyo yavo isapiwe oga. Saka magweta edu ndo anoti achidzoreredza achitaurira nevamwe vacho vatinosangana navo
kudaiwa ii nziyo haisi ya inga hiyo tonyorana pa mtemu tareko datesa asimuzo nziyo ndia ndia yu ndozu basa mabasa matatuanda ndide kutanga kutaura nasi akati nangane ini makuita muku advisor management muku advisor organization ne muku advisor shuwa sungwa andidi ya then workstation yedu ya chipiri tukutaura isusu nezwe human capital management and development kana tutaura nezwe human capital management and development chirungu zvacho hongu asi vazhinji vanozva bandiko iri kana muri mumakambani unongonzi HR nawo iripo ndeye kupinda kwevanhu mabasa nekukurudzirwa muruzivo rwavo mune zvemabasa kana kuri kuorganization kwetu tinoti bandiko iri rine mapazi mairi arinobata yekutanga ndeinobata yatinoti recruitment policy kupinda kwevanhu mabasa right but recruitment policy apa chii chinodiwa zvinondiraza zvacho zvinodiwa pakuti munhu apinde basa tinoti isusu munhu anofanira vane 5 olevel subjects including English language makore ekuzvarwa gumi nemasere kusvika pamakumi matatu although physically fit medically fit then maaptitude test nezvimwe zvakadaro zvinenge zvichizoitikwa mukufamba makane chikonzero tichiita madimanzi akadai muchaona kuti tetichitira kuti pavanozoita mabasa aya vave vanhu vanokwanisa kubata basa ratinenge tichivadzidzisa pavanozoenda kutraining yavo not more than 6 months unotavazinduna training school pedzezvo ofisa vedu kana vapedza training hatiti zvaperera ipapo tinokurudzira maofisa zedu zvekare kuenda kuchikoro within the organization katiti within the organization makosi anoitwa maringe nebasa nekukura kwavanenge vachiita pavakomana vechidiki vanenge vachikura vamwe ndovaitisa masupervisor course junior management senior management zvese zvemakosi anowanikwa muorganization nemamwe andisina kutaura panapa then tine atinoti anoitwa without the organization right outside the organization aya ndo atinotumira vanhu kungave kumayunivhesiti kungave kumacolleges both mateachers nematechnical maagricultural colleges nemamwe mabandiko ezvedzidzo akasiyana siyana tine maofisers edu ari kwese ikoko kwaari kuita zvidzidzo zvakaita sei zvakasiyana siyana ende handikangani zvekucheukwa kuti even muno isuwo seorganization tine staff college yedu inotoriwo nevamwe vadzidzi vari kubva kune dzimwe nyika dzekunze dzinosanganisira vana Rwanda Namibia Zambia vari kuuya vachidzidzawo zvidzidzo zvecorrectional management muno muzimbabwe pasaf college yedu iri muharare and ndinoda kunorerutsa ndichiti aiwa pehuman capital management nedevelopment tombomira ipapo ndinoda kuti mucheuke kuti pese pana ndichitaura apa ndanga ndichitaura inini nezvezimbabwe prisons and correctional service vashandi vezimbabwe prisons and correctional service right ndakuda kuti zvino ndichibata bandiko rinotaura nezvevasungwa mukationa tichiita mabasa ese atinenge tichiita nevasungwa kungava kuenda kumunda kungava kunamata tese kungava kugadzira zvigadzirwa zvatinoitwa zviumbwa kungava kusevenza mumaworkshop chaimchaimo donzvo redu harisi rekuti musungwa arwadziwe donzvo redu nderekuti kana achinge azobuda akwanise kuwana chinomubatsira chouviri akwanise kuzviitira mabasa emaoko sekuziva kwatinoita tese nyika yedu yezimbabwe vanhu vazhinji mabasa atinoita ndeekurima mumamisha umu mukamwe mukamwe kurima kwemumadhorobha kwavandudzika zvekare tine yatinoti horticulture isusu chidzidziso chatinopa vasungwa vese vanenge vakatongwa vanoenda kumunda thatizva nemwedzi iri pasi pe36 pe3 years vanoenda kumunda kana kuti vatinoti mabig class right vanhu ivavo tinoenda navo kumunda tinosvika toshanda navo mukushanda navo tinenge tichivadzidzisa mabasa emaoko tinokurudzira zvakare kuti kana vachinge vazouya mumacommunities zvinhu zvakaita sana horticulture kana kurimwa kwemapindu hazvidi mari yakawanda zvinongoda badza watercanredo rekudiridzisa nemasisi tatove negadheni redu pamba vanhu vava kutodya ndo zvimwe zvenedingindira ratidaidzirwa nevezimbabwe agricultural society rekuti growing business right tichipedza ipapo tine nhau dzatinoita zvekare izvi hatizviite tisiya vamwe panze tinocheuka huvepo hwedingindira romukuru wenyika rinotaura iro kuti living no one and no place behind no place and no one behind handitika ehe madzimai zvekare tinovakoshesa panyaya panhau dzewoman empowerment panyaya dzemadzimai handisi kutaura madzimai atinoshanda nawo chete because mukacheuka even komandi element yedu
muchaona kuti deputy commissioner general state 28 mai ne 28 women andireka then my key positions tinawo zvimadzimai akabata zvinzvimbo zvinoera muorganization yedu asi izvo zvazviitike kumadzimai chete tine bazi renu rinonzi repakamani rinotungamirwa nemudzimai womukuru wemajerema echihopu rosanganisirazve mafemale officers vachitinoshandidzana navo vechidzimai roita mafemale inmates vasungwa vechisikana voita vana vedu vasikana vabveizera tozotizve nevasungwa vechidzimai vari mumajere vese ava vanobatwa mubandiko ratinoti repakamanino mukamwe mukamwe tichitaura zvine zvewomen empowerment right ndichinopedza ipapo handikangani mabasa atinoita mukuvandudza hunhu hwevasungwa because ambotaura tiiti isusu incarceration zvinongotaura kusungwa rehabilitation zvotaura dzoreredzo saka mudzoreredzo imomo mune zvinhu zvina zvatinoita handii zvinosanganisira vana skills impartation kupa zvidzidzo kuti pese panozobuda vasungwa vedu aya vava vane hunhu hwakadzoreredzeka zvinhu zvedu zvichirifambira zvakanaka right mukuvadzidzisa ikoko tine stand cubicle kana kuti workstation yataitaura nezva yatinoti isusu green revolution yakabatana yatachiti art and craft pagreen revolution tanyingotaura kuti zvese zvakaraswa zvanga zvichishandiswa zvezvo vasungwa vedu vanogona kuzvishandisa kuti vagadzire mari muchachoka kutoti mapepa emajigisi anoraswa aya macardbox nesadzi ramunorasa ndo rimwe rinokanyanisa rombwa zviumbwa zvimwe zvamadai kuona muexhibitioni yedu nemanakiro azvo ndemamwe mabasa atinodzidzisa vasungwa vedu kana vachinge vauya hatiperere ipapo mishongoyo ndo yatataura yamaona mabasa eart and craft tinovakuudzira kuti vaite mapoka mapoka ende tichitaura kudai tine mapoka maviri edu ari kutiitira zvakanaka rekutanga tanga tinaro last year rechipinge cultural arts vakabva nekumanikaland gore rino iri tinabva kwamutoko kumashonaland east magroups edu ari kutiitira zvakanaka and vekwamutare zvikatifambira zvakanaka vahwina mikombe yakawanda tine tarisiro yekuti vanogona kuenda kunze kwenyika logistics dzacho ndodzisiri kuitwa mapepa ndo achiri kufamba kuona kutoti vangabudirire here kuenda kunze right tapedza ipapo tinouya panyaya yedzi yezveutano panyaya yeutano isusu hatipatsanuri kuti kuri kurapwa ofisa here kana musungwa aiwa tese kana taenda kuzvipatara zvedu tinenge tinzi tiri maclients tese tine kodzero dzakafanana bhoze nyaya yezveutano ikodzero yemunhu wese whether wakasungwa kana kuti hauna kusungwa that's kodzero yezveutano zvichireva kuti mukutinene kana musungwa ari mukati akarwara ane kwaanokwanisa kukurumidza kuona rubatsiro rwekurapwa ari kuchereko zvechokwadi regai nditaure ndichiti pamajere edu ese ari 48 ari munyika yedu yezimbabwe hapana jere risina chipatara tinototanga kutogadzira chipatara tisati tagadzira jere racho izvi zvichirangoratidza chete kukoshesa kwatinoita utano hungave hwevasungwa sekutaura kwamaita hungave hwemaofisas achauya kuzoshandira ipapo hungave hwecommunity because isi tondobata majere edu isuya ari kunze vari mucommunity vanotouyawo vachibatsirwawo pamajere edu izvi tinenge tichizviitira kuti kana pane urwere hwatapukira please hungave huchibva kucommunity hungave huchibva matiri usapararire nenyika tikwanise kuhubata huchiri kudiki usati waenderera saka ndoda kuti mucheuke kuti patinotaura nezvezvipatara kana patinotaura nezveutano hweorganization yedu tinokoshesa zvese vasungwa maofisas anoshanda ipapo nevemunharaunda yatakavakidzana nayo zvese zvaitwa zvapera tine atinoti isusu mapublic private partnership atatambotaura segore rinoi tauya nehama dzedu dzakabva kumashonaland east vari kuita zvokugadzira matombstones takabatana navo kushandidzana kwatinenge tichiita kuti zvinhu zvitifambihongu matombstones ari kugadzirwa nevasungwa vari mukati mukanyatsotaa ipartnership yatakatoita tichizama kutoti vavanozobudawo voenda panze vanowanawo chinovabatsira regai nditaure ndichiti kumashonaland east ikoko zvekare vasungwa havana kungogadzira chete asi pamaheroes commemorations atabva pane matombstone avakatodonetawo magovernment partners heroes yekaya ikoko kuti vabatsirikane musure vekunge vashanda zvakanaka tirikuona isusu kuti muri kudzidzisa musungwa mabasa emaoko achazenge achibuda panze asi tazenge tichionawo futi mifananidzo yevanhu vekutange vari kubhabhatidzwa munobata futi here nezvemweya mukati kana musungwa auya hongu mabvunza mubvunzo wakanaka tete vangu tikazhinji kazhinji vasungwa vedu vamwe vacho
vanotaura kuti inini mhepo dzanga dzakandibata iyo tinoiti isusu moral rehabilitation yambokutaura nezve kudzoreredzwa kwemunhu kwakangofanana nemumba chitendero chinotidzoreredzawo pamaitiro edu nesuwo mukamwe mukamwe ishungu dzedu kuti kana vana vedu vachinge vanamata unhu hwavo hunodzoreredzeka totori nebandiko remafundisi rakamirira izvozvo homu totori nevamwe vanotoita zvidzidzo zvechifundisi votozobuda vava mafundisi chaivo mushure mokunge tagara navo musungwa kwenguva yakati taona isusu va bhendi ranga richiridzwa nezvepcs nevama vacho tanotamba muchongoro bhendi iri rinongomirira kuzoridza kuno mushoo here ndiani anopinda mubhendi unoita zvekusadza kati munhu anosadza kuti ini ndoda kuita zvemagitari ndaenda kunoshanda kuzepcs maita basa chekutanga ndichada kutanga kumbusarudza isarudzo yemunhu kuti aiwa inini anonyora tsamba yake anenge aida kushandira kubhendi ndinokumbira kumbonoshandirawo kubhendi ndichiita nezvemimhanzi handiti kana tsamba yake ichinge yakonzidwawo munhu anobva aenda hake aita sei aenda kubhendi kati kazhinji kazhinji tinotorava neinterest zvavo nekuda kunoshandira kubhendi right zvadaro bhendi redu isusu kana pari panhau dzekuridza haringori dzekumashowa chete mukada kuridaidza pangave pamuchato right pangava kumachechi kwenyu kwamunotandarira pangava panzvimbo dzenyu dzekufarira kana kumba kana pamaanivhesari tinouya tokuridzirai takasununguka munotifonera tokuzivisai kuti tinozvifambisa sei then touya kwamuri toona pamuda kuridzirwa tobva takuitirai basi mashoko amuri kuda kutaura imimi kune vakatarisa pamusoro pepandauko iri rema tatisusu vanhu vazhinji vakozoti magadijeri asi ezvezvi iri kunzi zpcs iri kumbonyatsomirirei sei mimi makazongorichinja zita nekuti rakanga risina kudaiso pekutanga maita basatete isusu zvechokwadi kubva mugore ra2013 zvichidzokera kumashure ndainzi zimbabwe prisons then iye zvino takunzi zimbabwe prisons and correctional service the correctional aspect tete ndeyekuti takubva pamuitiro uya wokungorwadzisa asi touya pamuitiro wokuti aiwa muzvese zvatinoita chikonzero chikuru mhaka nechikonzero tichiita zvatakuita izvino kuda kudzoreredza unhu hwemunhu tichingomuratidza paakakanganisa nekumudzoreredza ipapo zvotifambira zvakanaka isusu iye nekunharaunda kwaachadzokera kunogara sandodingirira rebombe mungangotitsanangurira here zvimwe zvezvinhu zvekuti isusu kana munhu asungwa atongwa tinomudzidzisa pamwe vanodzidza zvakati vamwe zvakati vamwe zvakati zvamuri kurangarirai zvinezvi nemusoro zvamunokwanisa kudoma kunge for example kuti vamwe vanovaka vamwe vanogadzira nzwara vamwe musoro aiwa maita basa zveshuwa tine mabasa mazhinji atinodzidzisa isusu tinowanzokurudzira mabasa emaoko wai tichidaro nekuti kazhinji kazhinji basa remaoko rinobata kwese kune akaenda kuchikoro kune asina anogona kubatsirikana kuburikidza nemabasa emaoko saka tangaitaura isusu kuti zvikakwanisika zvakanaka tine mabasa akafanana naweldin tine mabasa akafanana nacarpentry tine maworkshops etailoring vanosora mainfoms atakapfeka isusu neakapfekwa nevasungwa vedu nemamwe atinopiwa mabasa epanze mungave muzvikoro kusonora mazvikoro mainfoms nemamwe makambani akasunguwawo anotipa mabasa kuvasonora mainfoms avo so ndozvo zvimwe zvatinoita kuvaka uripo pakati pazvo nezvimwe zvakadaro ndingati mabasa emaoko ese amungafunge neuwandu hwavo tinozama nepese patinogona napo kuzidzidzise vasungwa vedu mashoko ekupedzisira amuroda kutaura kuvanhu maita basa chikuru ruzhinji ruzhinji kana kuti mukamwe mukamwe chandingade kutaurira vari kumba ndechekuti ehe basa rekudzoreredza unhu hwemunhu takatarisana kana kuti maringe nekuti achazodzokera kumusha haringakwanisiwi nezimbabwe prisons and correctional services chete tinotokumbirawo zvine nekuti imimi vecommunity kana kuti vari kudzimba tobatsirana nemi toya tichionesana toita muonera pamwe chuma chemuzukuru tochimirawo isusu sevanhu vari kumamisha kudaidza mazita anenge anoda kudzoreredza pasi basa rinenge raitwa mazita akafanana kuti mubhanditi
musungwa ama masitaka nguwa wanda wanda anota kutatisa mzote kana kuramba kuzoriza wote munu atzoke pa unusha kanaka jese zonota ya watiba treneo kana mnajika atzoka kumba apika jerira kira pera mutambirei mumuona wote anga kone kuita o shipi zunita wote akwantri kuita o mugugaru wakanaka bamba patine kitikini izo zunita wote vaya vanoza kuzoka zoka mbajere vanozoka mbajere vaita vashu zekare tine vasungwa vedu vangu vanoti kana vapinda mumajere vanodzidza vamwe vanoda kuva class 1 gentlemen certificate saka ndinokurudzira vemakambani kuti vakaona vanhu vakadaro kana vane mabasa even kuvamwe vanoda kuva entrepreneur realm akauya achitsvagawo basa angaoda kuvakira imi mimba chimbovapai mabasa because isusu organization iye zvino zvataa kuita isusu tiri kuti isusu kana tikaita musungwa wedu toti anovaka tikawana project isusu hombe tinotora musungwa uyo handiti tinotomudaidza kana akakaita makosi yayo tinotomudaidza toti shamwari kwaita basa kuno uyatibatsira nekuputsira nebasa riri panapo rifambe ripere then tapedza kana pane zvinobuda zvouviri tomuchekerawo chikamu chake zvofamba zvakanaka saka takumbudzira kuti makambani vafambewo nzira yatiri kufamba iyoyo kuti aiwa kana maita basa ramuri kuitawo ringave remaoko ringave rewelding ringave rechi ramuri kuda kuti riitwe please vapewo mabasa vakuitirei vaonewo cheuviri vaone kuchengeta mwoyo maitala.